Mangwanani akanaka vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndauyawo pano tiine secret yangu iyo yandiinayo isingatozivikanwi nemurume wangu. So zvakaitika mukomana chende zvekudai so: pandakauyawo kunoku kuSouth Africa ndaiva ndisina kana munhu wandainge ndichimboziva. Then ndokubva ndazongosvikirawo pane rimwe prize. Mukoma ndakabva ndachizotanga kugara nevamwe baba avo vakazondipa zvirwere zvepabonde kusanganisira nechirwere cheHIV. Zvinova zviri zvinhu zvokuti zvakandirwadza because ndainge ndakambozama kuti ndinge ndichizvichengetedza. Kunyange mufirst marriage yangu ndainge ndichingogara ndichinetsana nemurume wangu, but at least ainge asingandigoriri, aingonetsera zvake pakunwa doro nekuita zvimwe zvinhu zvainge zvisinganzwisisiki. Mukomana ashe ndakazoti paya ndogara nababa vaya, ivo vakazondibudira pachena mushure mekunge ndatanga kurwara. Mukoma ndakarwara neimwe flu yainge isingapori. Kuda ndakaita about 2 months ndakangobatwa neflu ndichingonzwa kupera simba. Ndobva ndakabva ndachizoti ini ndava kuenda kuchipatara. Zvino ndaiti pose pandinenge ndichiti ndava kuda kuenda kuchipatara, vaibva vatanga kupopota uye zvekare vairamba vachiti zvausina passport kana ukanosungwa kuchipatara ikoko uchaita sei. Saka vaingonditi fukira flu inopora. Izvo kwaane munhu aitozviziva kuti ainge atondizadza. Mukomana acho vanhu vane hutsinye, aienda achinononwira mapiritsi ake kubasa. Kana ari maweekend paya aingoita sekunge munhu ari kuda kungoenda somewhere, then obva aenda obva anonwa mapiritsi ake musango obva adzoka. Mukomana acho mapiritsi awa aigara akakiyirwa mutools box. Saka kuti ndinge ndichizviziva kuti munhu uyu anonwa mapiritsi zvakazotonditorera nguva. Mushure mekunge ndaita nharo zvino ndokubva ndachizoenda kuchipatara. Ndega mukoma ndainge ndava kunzwa kuti there was something that was wrong about me because ndainge ndichiluza weight. Ndakangoti ndichingosvika pachipatara paya zvikanzi kuno tinotanga tatesta munhu. Ndakabva ndazonzi ndinge ndichienda kune chimwe chitende. Ndichisvika kuya ndega ndainge ndava kutoona kutoti panapa it's obvious ndichabatwa ndiri HIV positive. Ndakabva ndazoitwa matest paya. Mushure mekunge ndaitwa matest ndokubva ndatoona chichitobuda ma2 line. Ndakabva ndatotanga kutopiwa counseling. Ndokubva ndanzi ndainge ndabatwa ndiine chirwere cheHIV. Vakandiudza kuti that is not going to be the end of the world. Yes, I know mukoma kuti mukore uno kubatwa uine chirwere cheHIV, that is not the end of the world, but zvinhu zvinongorwadza, especially in my case, kuti murume uyu aitozviziva kuti ainge aine chirwere cheHIV but haana kukwanisa kuda kundibudira pachena. Ndakarwadziwa mukomana ashe. Ndokubva ndazopiwa counseling paya kuzonosvika ndichizonozvinzwisisa. Ndakazoti ndadzokera kumba, munhu ndakamubvunza kuti asi nhaiwe ndiudze chokwadi, do you mean kuti pose apa wainge uchitozviziva kuti iwewe unonwa mapiritsi uye zvekare une chirwere but hauna kana kumbogara wakada kundizivisa kana kuti ngatishandisei dziviriro? Iniwo nekupusa mukoma handina kana kumbogara ndakazvifunga zvekuti handei tinoitwa matest because I was desperate mukoma. Ndainge ndisina kana kwekugara, ndakatongonhongewawo navo baba ivavo ndetongori muroad after 2 nights ndichingorara muzasi mechibridge. Saka ndakatongoti zvandiri desperate, murume uyu zvaandirakidza kuti ane rudo netsitsi. Ndatova mukadzi wake, akabva azondikumbira ruregerero. Ndokubva azoti nekuda kwekuti ndanga ndava nemakore ndichinwa mapiritsi eHIV, so I just thought kuti maybe sezvo ndichinwa mapiritsi angu daily ndisingambojambi, saka maybe viral count yangu
yakaderera, which means kuti handikwanisi kuti ndinge ndichitapurira umwe munhu chirwere. Ndakarwadziwa anyways, mukoma nemurume uya takagara kwenguva refu, but ndaingoti kana ndikazvifunga so ndaibva ndatanga kuchema. Ndo pandakabva ndachizotanga kushamwaridzana neimwe friend yangu uyo akazonditsvakira basa. Ndikabva ndazobva kumapurazi kuya ndokubva ndatanga kugara mulocation. Ndakati ndava kugara mulocation, mukoma pamba pandainge ndichishandira umwe muindia, panext door painge pachigara vamwe amai, but vatori nemapepa ose emuno muSouth Africa. Ndivo vakazonditi vainge vachida kuti pose pandinenge ndiri free ndichiuya pamba pavo ndichiita mapeace job ekuvawachira. So amai ava ndakabva ndazovarondedzerawo nyaya yangu kuti ndakauya sei kuno kuSouth Africa, ndokubva vazoti vainge vachindinzwira tsitsi. Saka ivo vane marestaurant maviri eKFC. Saka one day vakazoti vainge vachida kundiudzawo own life story. Vakabva vazondiudza kuti pavakauyawo muno muSouth Africa she was a nobody. Mukomanashi ndokubva vandiudza kuti mukunoromba kwavo vakarombeswa neimwe n'anga yemuno muSouth Africa, but iyo yakazofa. Saka vakabva vazopiwa kiti. Kiti iyi yainge iri yeblack. Zveshuwa kiti iyi ndaigara ndichiiona, but zvandainge ndakatadza kunzwisisa pairi ndisati ndaudzwa navo amai vaya kuti vainge vakaromba ndezvekuti why kiti iyi yainge ichiti kana ukaiona paya waingoti ukaiona kungonobwaira kudai then yaibva yatongonyangarika. Saka vakabva vazondiudza kuti kitsi iyoyo yandaigara ndichiona ndo chikwambo chavo chinovaitisa mari kumarestaurants avo. So ndakabva ndazoti ndibatsireiwo vasikana. Vakabva vati ndichazama kukubatsira, but ndinenge ndava kutotsvaka dzimwe n'anga dzinorombesa munomu muSouth Africa because yavo n'anga yainge yakafa the previous year. Mukomanashi vakambozama kunditsvakira munhu wekuti anokwanisa kundirombesa, but kwose kwandainge ndichienda ndaingonzi ropa rangu rinenge risingawirirani nevadzimu veuyo anenge achida kundirombesa. Saka ndakabva ndazopiwa mushonga uyu wandakapiwa ndewekuti mukufamba ndinotonzwa kutoti n'anga iyi pandasvika ing'anga yechokwadi here kana kuti ndeyenhema, inorombesa here kana kuti hairombese. Mukomanashi ndakabva ndachizodzokera kumusha. This was a couple of years ago. Ndipo apo pandakazongokaruka ndaenda kuSanyati. Kuti nditi ndakasvika sei kuSanyati kuya, it is a long story, asi sezvandakuudzai kuti mushonga wacho wandakapiwa kana ndikangofamba nawo ndinawo muhandbag ndinobva ndaita sekunge munhu anofembera. So mukomanashi ndakangokwira bhazi ndakanangako kuSanyati, then ndokubva ndatosvika pamba peng'anga iya. Ndakati ndasvika pamba peng'anga iya ndokubva ndatonzwa mushonga uya uchifema urimo muhandbag mangu, ndikaziva kuti zvechokwadi ndainge ndasvika chaipo. Ndakabva ndazotaura nawo sekuru vaya ndikabva ndavaudza zvose zvainge zvichindinetsa mumwoyo mangu. Saka vakangondibvunza mubvunzo 1 wekuti why uri kuda kuromba. Mukoma ndakabva ndati ndikuda kuromba nekuda kwekuti ndikuda kuchengeta vabereki vangu, ndikuda kuchengeta nevana vangu. Vakabva vati zvakanaka, but what I have learned mukoma ndezvekuti n'anga imbofi yakakubudira pachena. Pose ipapo vachindibvunza kuti saka iwewo why uri kuda kuromba, ndichizovaudza kuti mukunoromba kwangu shungu dzangu dzainge dziri dzekuti ndikwanise kuzochengeta baba naamai vangu uye zvekare nevana vangu, but sekuru vaya havana kukwanisa kuda kundibudira pachena kuti urombwa uhwu mari yandainge ndichazoita nahwo urombwa hwacho handaitendedzwa kuti ndinge ndichizogara nevana vangu kana kuvachengeta vari kwavari ikoko, uye zvekare panofa vabereki vangu handifanire kuti ndinge ndichizovapo, handifanire kuzocontributa anything. Mukoma kumusha uko vanhu vanofungidzira kuti mwanasikana chatova chichoni chejoni uye zvekare ratova rombe. Izvo kwane mukomanashi kunoku ndiri kudya ndichiguta, ndine mari yakawanda, ndakaita joint venture navo amai vaya vakaita kuti ndinge ndichikwanisa kuzowanawo imwe franchise muno efast food restaurant zvekare. Panguva yacho iyoyo ndainge ndisati ndakwanisa kuwana chitupa chemuno, pari zvino ndatova nechitupa chemuno. Saka nekuda kwekuti ndakamboita passport zvinonetsa futi
kuti ndige ndichidzokera kumusha ndiine chitupa chemuno because chinokwanisa kuzoblokewa. Saka ndo zvimwe zvezvikonzero zvinoita kuti ndisakwanisa kudzokera kumusha. But apart from that, dai ndaida kune dzimwe nzira dzekuti you can return back home and come back again kunoku kuSouth Africa. But mukomana nyaya iripo ndiyoyo yekuti handikwanise kuti ndinge ndichidzokera kumusha vabereki vangu vachiri vapenyu. Yes, hongu nditori nevamwe vehukama vandinotaura navo pamaWhatsApp mukoma. Ivo vanotongoona sekunge ndatova rombe remujoni, but chokwadi ndichocho chekuti ndakaromba, uye zvekare mari dzangu ndakanzi mari yose iyo yandinenge ndichipiwa nenyoka yandakapiwa kuSanyati, vabereki vangu havafaniri kuti vange vachidya mari iyoyo. Mukoma ndakambotumidzirwa rimwe picture nevamwe sisi vangu, picture ramudhara wangu. Kwamanashi ndakachema ndichiona mudhara vangu vakaita kusauka, vakaita kupera basa mukoma. Hembe dzavainge vakapfeka ainge angori marengenya. Ndakayeredza misodzi mukoma ndiri muposh ndichizvibvunza kuti saka what is the meaning of all of this, kuti kunoku ndinofamba neRange Rover ndine Porsche, mukomanashi ndine maLexus, ende ndiri munhu wekuti ndinongofamba nemotikari zvimwe kuda only about a year. Motikari iyoyo ndotodzokera nayo kudealership ndototora imwe motikari. Munozviziva here kutoti izvezvizvi ndakatotenga model ya2025, imwe Range Rover yandakatenga 2025 model, yet tichiri muna 2024. Kwamanashi, I'm still waiting for that car. Once it comes out, ndiri kungoenda kunocollecta motikari iyoyo. But mkwamanashi, none of my relatives are benefiting. Kunoko hongu ndinewo munhu wangu wandiri kugara naye, ndinogara neumwe murumewo wekuGhana anozviziva hake kuti inini ndakaromba, uye zvekare anotondipa space kana kuri kunzi nguva iya yekuti ndige ndichizadzikisa mhiko dzangu kana yakwana. Iye anosaridza zvake kurara muliving room, kana kuti inini ndinobuda ndobva ndaenda mune imwe room iyo yandinoti shrine yangu. The reason as to why ndiine shrine mumba mangu, it is because ndakazopiwa kanyoka pandainge ndiri kuSanyati uko. Nyoka iyi mukoma ndakauya nayo kunoku kuSouth Africa. Kwamanashi, zviya zvekunzi pabhodha pane mapurisa, pane masoja nei hazvitomboshandi kana uine mishonga yako yaunenge uinayo. Kwamanashi, already ndainge ndakaudzwa kuti handaifanira kuti ndinge ndichingoramba ndichingodhindisa passport yangu, sezvo ndainge ndava kufanira kuzotora chitupa chemuno. Saka ndakazotodzoka kuno ndatova border jamba. Saka nyoka iyi, Shato iyaya, pandakaipiwa yainge ichiri diki, ndikangoti yainge yakareba 1 meter. Saka ndakabva ndazotenga bhegi rangu, ndakati ndatenga traveling bag ndobva ndaisa nyoka iyaiya. Mkomanashi ndokubva ndazoisa blanketi pamusoro, but ndainge ndakatovhura zipi zvishoma. Then nyoka iyi yaipota ichiburitsa musoro. You know kuti ndakauya nebhazi ripi, rimwe bhazi riya ratinoti kana uchinzi unopisa ndo raunofamba naro uchibva kuZim. Vanhu vandainge nditori navo mubhazi imomo havana kana kutombozviziva kutoti mainge mutori nemukadzi ainge atori nenyoka yake yehurombwa Shato chaiyo, yekutoti dai vanhu vakada kuvhura bhegi rangu vaitoona kutoti aikaka komunhu uyu atori nenyoka yake yaainayo. Panguva yacho iyoyo nyoka iyi yainge isati yakwanisa kuwana simba rekuti inge ichizopota ichizonyangarika sezvainoita iko zvino, kana kuri kunzi ndikasvika panzvimbo pekuti inokwanisa kuzoonekwa nevamwe vanhu. Ine simba now because yakazokwanisa kuwanawo ropa remunhu. Ndakaipa ropa remunhu saka yava nemasimba, but panguva yacho iyoyo yainge ichitori nyoka yaMwari. Kwamanashi takatodarika nepabhodha, then ndokubva tachizodarikira tichiuya kunoku kwandiri kugara. Mukoma takati tasvika kunoku, ndini uyo ndikabva ndazoenda straight kumba kwaamai vaya ndokubva ndazovarakidza nyoka iyaya. Saka amai ava ndo vakabva vazonditsvakira pekugara, because ndaifanira kuzogara panzvimbo pekuti panenge paine privacy zvekuti ndinokwanisa kuzadzikisa mhiko dzangu ndiri ndega. Saka mazuva ekutanga zvainge zviri zvinhu zvekuti zvaindiremera, because mhiko
mhiko yakakosha ndinofanira kuzadzikisa ndeyekuti ndinofanira kurara nayo shato iyi. Shato iyi mukomanashi inouya yobva yapinda musikarudzi mangu ende zvinorwadza. Iko zvino zviyakura manje haichakwanisi kunyatsokukwana yose, but apo mazuva ekutanga pandakangodzokawo kuno kuSouth Africa, shato iyi mukoma yaitozvimanikidzira kuti inge ichikwana musikarudzi mangu. Zvairwadza kane vanhu vaMwari, handidi kukunyeperai. Saka yaitopinda musikarudzi mangu, vheni ndaitoinzwa ichitonanzva chibereko changu. Yaizoti paya kana yaneta nekunanzva chibereko changu yaibva yachizobuda. Ipapo zvichirwadza kudaro mukoma, ichindinanzva chibereko kudaro, ndaitosvika pakutosvika like semunhukadzi anenge achitorara nemunhurume paya. Kana yazobuda paya ndainzwa rimwe zipain. Saka mukomanashi ndidzo mhiko idzodzo dzandakanzi ndinofanira kuramba ndichitevedzera. Ndakabva ndaona kuti semunhu wenyama ndinodawo at least a man to be by my side. Ndipo apo pandakabva ndachizotaura navo zvekare sekuru vaya, ndikabva ndavaudza kuti nyama dzangu dzainge dzava kunzwa kudawo munhurume. Saka vakabva vanditi, aiwa mwanangu, hapana problem, zvaunenge woita chiregedza kutsvaka murumewo anenge achibva kuno kuZim, asi chitsvaka kana ukakwanisa kuwana vekuNigeria kana kuti vekuGhana, nekuti ndo vanokwanisa kuzokasika kunzwisisa kuti iwewe wakaromba. So ndakabva ndachizozvitsvakira munhu wangu wekuGhana, uyo wandakaudza chokwadi. Ndakamuudza kuti inini I am an occultic woman. Akabva ati no stress babes, all that he cares about is when we are driving the latest cars, enjoying our life, we go all over the world on our vacations. That one hanakana problem. And anotozviziva kuti his partner ane nguva yekuti anofanira kunozadzikisa mhiko dzake, and he does not ask me a lot of questions as long as the money is rolling in. Akati no stress babes. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Asi zvinogobatsirei nai vanzvadzi kufamba neposh apa vabereki venyu kumusha uko vachidya nhoko dzezvironda, vana vamakabereka vachifamba vakapfeka hembe dzinenge dzakasonererwa zvigamba. Zvinogobatsireiko? It's vanity upon vanities. Dai madzokera kuSanyati manodzorera shato iyoyo. Shuwa mungaita upenyu hwekurarwa neshato. Iye murume wacho wamuri kuti chikomba changu chekuGhana achati kana apedza kukokotai akudyai mari. Izvezvi pamwe ari kuinvesta kunyika kwake ikoko, ndo paanobva azongosiyana nemi. Please return back kuSanyati munodzorera chikwambo chenyu ichocho. Asi ngatizame kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section.